mutasa. Damira pamberi pa mambo mutasa. Damira pamberi pa mambo mutasa. Yesu ni chokwadi. Yesu chadukura ndosho chokwadi. Ngaya machabatwa nemu. Jikanye pandobatwa nezviri nomosha. Marari matsiro. Marano fana kubatsira. Ndosho ndobatauni. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ini ndamira pamberi pakutasa nemhosva yangu inini. Hosha yatodheye munda wangu wandakatorerwa nanezi maiti. Saka ndikuti ndipeye munda wangu ndakaenda kundotemwa pachakabiri. Mama wakataura kuti munda ndewenyu. Saka iye akati ndinofanira kundibhadhara. Ndikati ndinobhadhara sei? Iwo munda wangu. Ini ndinofanira kutora munda wangu. Iwe wakatikumbira kuti unoda kurimawo magogore. Saka akarima magogore. Nasina kuti ndikuda munda wangu. Watora munda wamai wake watengesa. Saka wangu iwoyo anoda kutengesa zvifuti. Saka ngatini kwete akazi hauda kuuya nomunda nowababa wangu. Wakabva kumbodharu wedu une munda wokuya nawakulu. Ndikati kwete asi munda ndakatora mumba wangu akandiurora. Saka haundimbodhere munda wangu pano ndikuda munda wangu. Damira pamberi bila mambo mutasa. Damira pamberi bila mambo mutasa. Yesu ni chokwadi. Yesu ni chokwadi. Machabatwa nemu. Machabatwa nemu. Marari matsiro. Marari matsiro. Alright, pamsoro hii dada. Ini takaenda kwa mambo tukufu. Tikatungwa nyai. Nyai itatungwa. Ina ndinomutorera mama munda. Uyo ndimai wangu kanga kamunda mukadzi wakagonga. Ndiye mukadzi wekutanga. Pamba peri namai wangu ndiye maini. Right. Nyaya yakaitika ndeyekuti mai avo ndakanetsana nemungina wangu ndepana ndakakumbira kurima. Tanetsana kudaro mai avo vakati mwana siyana nekunetsana nemungina wangu tichazosvika pakuwadza. Ndine munda uripo wasingachagoni kurima. Munda uyu ndakura uri kure. Ndoti 2009 ndo pandakapuwa munda namai avo. Right. Zvadaro mumunda muya wanga wakapa wanonzi mai machinda. Ini ndaenda kurima kumunda kwewo. Munda uya ndaurima wana mai machinda wakaona ndakurima mumunda. Mama wangu wasipo wanga nomboenda kumandareni wakasiwa nipapo waenda kumusha. Wana mai machinda wakaenda kundimangarira masapu nyamanza maya. Wanimangarira manyamanza maya ndakafundira mai. Mai kunoku munda uya wakutaruka. Ni wanu wamakapa kuti walime. Kanza hapo kaitenge kuya shua takaenda mdani masabu nyamanza maya. Tikasvika wakabvunzwa vanhu vaya imepe muruti munda ndewenyu ndekukonzereti. Wakati isusu takapuwa namai vamunda. Vatipa munda takaurima 17 years. Saka makore akarima awandisa. Nyamanza maya sabhuku wakati aiwa imemi kana makapuwa munda kuti mushandise amuna kunzi kana marima makore akawanda michatora munda iwo. Mai ava vari kuti munda ndakapa mwana wangu kuti adi ashandise gozi mwana ava wakavati wadi zvino vakura arwa. Saka ndamupa kuti adi ashandise munda imemi makumhangarira kuti vasabu zviri kubatsirei. Ndo pakabvunzwa nasabu kuti imimi muri kugara kwawadhani kwakati wati 1 isusu nguva iyoyo takati kuwati 29 yakunzi 28. Right. Akanzi munobhadhara muteveri mumunda umu. Akanzi aiwa atibhadhare muteveri. Akanzi munda ndeyepani ndeyekwaMasunga. Teedza izvi kutaura mai avo kuti munda tapani tapa mwana wangu. Handina kumbobvira ndakana munda kuvatorera nechisimo. Asi kuti iwo ndiwo wakandipa munda. Wandipa munda awana zuva kana wana haro ravakauya kungotaura neni kuti
Uona mwanangu inini ndakakupa munda ile. Twandakakupa munda. Iwewe munda wandakakupa uya andichakwanisa kuti urime chindipa munda wangu. Animona apa pawakanipa munda awana kundipa munda vachitaridza kuti munda uchazosiya wakati rima inini handikwanisi kusvika nofunga kubva paumba patinogara kuenda kusvika kumunda ikoko maybe pakareba zve 2 km kuenda kumunda ikoko iwo wakataura kuti handichakwanisi kusvika. Chishamiso ndechekuti ini ndakazongozwa ndakudaidzwa pamambo Chikomba kuti une nyaya iri kuno kwemunhu asi iwo hawana kukwanisa kuenda kwasabhuku kuti wotaura kuti ndikunetsana nemwana mwana uyu munda wangu ari kunditorera asi tichisvika ikoko pamambo Chikomba wakati inini ndakutora munda wangu mwana uyu because vana wavo vari kundituka kuti inini ndiri ngomwa handibadi ndikati mai dare riri panapa pamwe ndinokushichidzirai kana tiri kumba ndinokumbira kuti imimi mutaure pamberi pavanhu vese vari panapa kuti izuva ripi randakakutukai mai ndatangira napapi mai wakashaya chekutsanangura washaya chekutsanangura wakaenda kupomedzera mukadzi wangu kuti uyu ndiainditu mukadzi wangu akaita kuti saizvozvo akati ndine zuva randaifona ndichitaura nemurume wangu aenda kumapurisa uko ndichiti maibii saka iwo ndiwo pawakatanga kukosora kuti tiwazwe kuti waripo tawazwa kuti waripo wakazobuda mheno kwawakaenda tozozwa kutaura kuti kwazi wari kufamba kundituka uri kufamba kudii but hatinambobvira tataura navo watiwe mairara kufakunda kuti urimo wongu aupadza chose ndiwo zvaakataura kuti mwana kurima hako munda ndiramubvunza wakazi mwanangu rima hauna kudzora zvachose une here pawakanyorerwa kunzitora ndakupa munhu hawana patakanyorera makataura muri tu pane here ari kuwitness right pana angaripo patakatongwa kwasabhuku nyamadzamani patakawirana mudzimai wangu akaripa mukadzi wako haiti witness yaza hapana saka is your word against their word iwo haurwirisi chekupiwa kwasabhuku urubhadhara muchere tinobhadhara unobhadhara wemunda iwo kana ndichibhadhara mutero Stendi yako hii. unobhadhara mutero unobhadhara westendi yako usiri munda kako handizivi kuti munda une mutero wawo here mama usanyepera upusa usanyepera upusa tokarikuchidya kanzuro yakava here kunopa vanhu mapemisiwo ya zviri kutaurika havasati wauya wasati havasati but vamwe vari kutobhadhara mari pawakapiwa iwewe munda sabhuku angaiko sabhuku wanga sipo asi pakazoitika makakawadzana yekuti ndapuhwa munda ava vachiti munda ndewedu akapuhwa mumunda medu ndo patakazoendesana kwasabhuku aiwa izvaka uona pane nyaya hauendi kwasabhuku nenyaya yekuti wapinda muti pamakaita transaction yekufana sabhuku aifanira kunge aripo as witness kuti munhu wari kwakati wausiri wamai wawani nosabhuku hapana umwe munhu aripo ndiye anakawitnessa transaction hapana saka unotesesi kuti bhiliva kuti iwe ndotaura chokwadi mbuya wari kunyepa mbuya she gets the benefit of doubt because vari pamunda pavo iwe hauna chiro handina gwara randakanyorerwa namai kuti is why let's not take advantage of other people's misfortune. And
kusazvara handi mhosva, kushaya mwana handi mhosva. Akashaya mwana asi akaroorwa, murume wake akafa, she is entitled kuestate se-surviving spouse. Imimi wana muri mabeneficiary, hamutongi estate yomai wasati wafa. Right now she is in charge. Mai wangu hadi muda akandipa. Saka ule kupiwa kwese. Right, munaona pamsoro hii. Isu tese wana kana baba wapi. Anditari siluti wana tinenge tine minga. Tinotopuwa ne wabereki. Kana tapuwa minga ne wabereki isusu. Andiziwe kuti mbereki kana akutaura kuti pandaka kupa Bible ndakutora. Nekuti paunoti pawabereki awana magwaro anotinyorera kuti iri gwaro ndakupa munda ndewako. Izwa. Anokupa munda asingakwanisi kutorera ndi mai wako na baba wako nyakutumbura. Mai wako iwe akakubara iwe ndiye anokupa asikakutorera asikakutorera pasi. Mumwe munhu wese ari kundogwa anokunyoresa pasi woza unaukama naye. Ukama hwako newe mai yako ndio kuti mukadzi wababa wako chete. But otherwise hapana shit. Because kana mchimutuka kuti ingomwa unoona zviri nani kuti nditore ndipe hama dzangu dzedzigara. Changabire andinobvira ndataura muromo iwo. Asaka sei handituki zvinotombatsira wani kana ari paumba. Iwewe courage yekuti uye kumira mukoti namai ndo zvinoratidza kuti ndinurura. Nyaya inoperera kumba. Ini chakabire Chakati nyaya isapere kumba chii. Inini handisi kutoziva kuti mai ava chinangwa chavoditi hawana zuva ravambouya kunyange taenda iwo wakanipa munda hawana kumbouya kuti iyo ndakuda munda wangu. Pachikomba ndiwo wakandimhangarira kuti basa ari kuramba nemunda. Tinavo magwaro epachikomba asa vari panapa awakatonga. Iwe zvawakaendeswa kwachikomba handi wakatona nyaya yekutonesa yemunda. Handi wakatozva nyaya yekunesa handi kuyo chakatadza kudzosera munhu chinhu chake chii. Right, inini chakaita kuti chakati tadzosere munhu wa chinhu chake akuchida chii. mune zvinhu zvangu zvirimo wanga usina kunditaura kuti munda ndichazotora. Saka kuti zvinhu zvako kune zvinhu zvako hazviwe kuri chimamako. Saka iwo ndo akataura mai kuti mai munda mawakuda ndazwa mai chiregerai zvinhu zvako zviibve ndikakohwa ndichadzoka. Asi iwo wakutokondesa ownership now. Iwo wakusakumbira kuti zvinhu zvako zviibve. Wakutokondesa ownership kuti ngepako. Inini chakaita ndechekuti amai abhuta havana kukwanisa kunditi mwanangu zvatikupa munda hausi wako zvatose ndakatosima miti itorimo imwe yakutobereka. Ipapa ndinokwanisa kubvunza pagore bhoti samai ari pamba ndingabvunza ere kana mai yakundibereka kuti munda uri mandipa zvatose. Ndakutaura ndikudzokerera uyu asi mai wako bo. Ukazinyora zita ramai wako aunyori zita rake bo. Mai wako hamuzivi. Usada kunyepera kuzvisa padhuze namai yako asi mumwoyo mako usingamudi. Imi nyaya yenyu makutorwisana nhaka yamai ava nenyaya yekuti kuziva kuti havana mwana saka akafa ndo pazviri kuperera. Saka makutosheya nhaka yake yasati afa. Makutosheya nhaka yake yachiri mupenyu. Uruda chinhu chake uti akutora ndakati mwana ndikusiswa ndochirimawo wauda kutonditorera kuti pikata handi kuti nidzavo ani iwo uri mudoko sereyo nokwanisa kutotsvaga imwe miti kana pamusoro pegomo unopira kana mabhanana yakadzira nazo chiine simba razvo.
ndiye mzukuru wewe. Wakazobhadhara here. Wasatobhadhara nazo. Wasatobhadhara nazo. Azi. Utakatendo February. Bhadhara. Anozikwanisa kufandaziwa ndiwe mzukuru uya botana sekuru. Anyway, apa zvinhu zvakacheka zvakajeka. Hapana kutamba kuita utsinga vanoita sei. Tutokubatsira kuti uchengeteke. Musasonetsana nechemberiwa. Uyu mbuya amulast quarter yeupenyu hwake. Chitai mambo zvatakuita. Ibvai mambo pamunda wambuya. Siyai mbuya ari pamunda wake. Kana uda kukumbira chenda ukumbire zvakadaka kuti mai akupe moita mapepa. Moita zvepachena. Kana asingadi hadi. Chibvai pamunda wambuya. Mbuya endai murime munda wenyu. Right, good idea. Izvo zvari kuramba ari kundotema achida kusiya achisima mabanana. Mune zvinhu zvangu zvakawandisa. Chokwadi mambo, mune zvinhu zvakawandisa. Zvinhu zvako zvirimo. Hatina kuramba kuti zvako zviri chii? Zvirimo. Mbuya. Izwai mbuya. Chiregedzai mwana wezvinhu zvake zvipi abvise zvinhu zvake. Kana zvinhu zvake zvaibva obva abvisa mozouya kuno kana kutaurira vari padhuze kuti mupiwa namba dzefoni kuti zvinhu zvake zvaibva mukomana yavo kubvisa chii zvinhu zvake. Kana aramba muhamafona kuti munhu iya aramba iwe uchienda kuti zvinhu zvako zvikaibva zvisarime futi chibva wabvisa zvinhu zvako. Done deal. Ande. Takasvika panzvimbo iri kutaurwa yavari kunetsana yeland. Manga makatituma kuti tinoone kuti pakamira sei. Takasvika panzvimbo ipapo sekutumwa kuti takaita manga matenda imono kuti pane mastructures aripo here sekuti vana medhuru vaiti pane dzimba dziripo, vana Suzana vachiti hapana. Takasvikapo paine 4-room house nekitchen nefoundation yekitchen netoilet chakamira. 4-room house hainayo roof. Roof yakabva pakuratidza kuti pakabviwa pane nguva. Takabvunza vana matseketsa vana medhuru kuti wakapawana sei, vachiti takapiwa nemhuri takapiwa ndovana Suzana. Asi chaukomplaina vana Suzana vari kuti isusu takawapa mahara asi iye wazotengesa asingachagaripo ndo paakunetsa kuti vakamira sei. Saka akuti isusu takakupai kudzimba uku hatina kukupai nechikonzero chekuti pakatofenzwa nemunhu anofanira kunga akatopatenga. Saka ndo pane dispute ipapo. Ayos. Ukapa munhu chiro chisisi chako. Munhu ande zvauda nacho chiro icho chake. Kana wapa munhu ucharambiri control. Kana ndakupa motikari, ndakutengera motikari. Uchidora montora shamari mota yejupo service. Mota iri kuoverload. Mota pendi yachata. Ayos. Kana wandipa zviyaya
saka chikuti chakurwadza imari apa kuti mwaita mari ndo nyaya chiririrwadza kuti mwaita mari nechiro chitakapa mahala ndo nyaya yacho awaripo ndoanana nyaya muri kuizwa iri Mana Susan wani? Akivu gani kumwe na Susan? hawezi kama mbona Akivu mbona basi? Mana Susan Ndiye sekuru matingo msajani. Baba wao. sawa Ameno. saka na watu waisema desturi kana watu Tanga na sabu kwa mwana tunaenda. kana sababu wale wanazunguka kana wasipo bozo wako sote toa sababu go dispute sasa hizo takungoja mtemo wetu kuti munhu akasaweka ngani topa default judgment atingoti nhasa saka wale wanopa default judgment ati tinopa mukana saka takupa mukana muzoka kuti wape date rauya necourt na sababu because kana asitori pomwe ka atina zvopei saka mupiwa date nemukomana kana mukauya futi izvozvi asina kuuya takupa judgment wasi yes hatingotangi nokungopa judgment nhasi ana wedu vatoti nhasi kuti ane mareasons ari pamuseyi asina kuuya saka tinochida kunzwa zvakamira sei